ndereketi yangu mazvita regai tipinde mushoko redu. Amen. Isaverenga kubva kubhuku yaJohani. Amen. Musoro weshoko unoti Jesu unomutsa Razaro kubva kuvakafa. Haleluya. Razaro kubva kuvakafa. Amen. Razaro haana kumutswa kuvapenyu, amutswa kubva kuvakafa. Amen. Zvikanzi Jesu akabatwa neshungu kwazvo paakasvika paguva. Akabatwa neshungu kwazvo. Mudzimai weLadies of Excellence, Jesu vakakutarisa vari kubatwawo neshungu here neupenyu hwako? Vane chishungu here dziri kuitika pauri kuti vanzwire iwewe tsitsi, vanzwe kubatikana kana kunzwa shungu nekurarama kwako? Amen. Shamwari yaJesu. Iwewe muupenyu hwako kushamwaridzanawo naJesu here? Jesu akakutarisa. Kana vanoenda vakati kwaita dambudziko, kana iwe ukaenda ukati Jehovha nhasi rangu dambudziko raitika ndeiri, pane chinoita here kuti Jesu vati handichati ndoendako because uishamwari yangu, ndinoziva kuti hapana rufu ruri kumuwira asi ari kurara chete. Amen. Nekuti iwe ndiwe unomhanya kuudza Jesu kuti Jesu apa hazvichaita. Wamunzwa ati handizvigoni. Iwe ndotinenge wamudza kuti hayangu problem yakurisa yaita makore ane 12 years akazoziva wani kuti kuna anoporesa. Iwe unoda kurambira nedzako waita sei? Haana kuvimba kana kuda kunzwisisa Mwari, haana kuda kunzwisisa Jesu uyu. Akanga achida kutonzwira tsitsi kuna Jesu zvekuti dai Jesu vakanga vari zinyekenyeke vasina kuti dombo ngaribviswe, vasina kumutsa Razaro. Amen. Ndobva ndanzwisisa kuti padombo paguva, pamuromo weguva pakanga paiswa dombo, zvikanzi bvisai dombo. Tiri kuti mumwe munhu manherano pane anofanirwa kubvisa dombo mukati meupenyu hwake. Bvisa dombo riri pamwoyo pako iwewe, dombo ratadzisa zvinhu zvako kuti zviendeke. Dombo ngaribve. Ndakubva ndanzwisisa ndikati kunyangwe kana ivo mambo Jesu pavakavigwa pakaiswa dombo. Pakaiswa dombo, dombo harina kuchipa. Dombo kana ukatora sando yakalenga-lenga hauri pwanye. Saka dombo rinotoda iwewe mudzimai weLadies of Excellence kuti upwanye zidombo riri paupenyu hwako. Dambudziko rauya mukati memba yako idombo riri kuda kubviswa newe. Riri kutoda iwewe kuti uribvise. Vana mama vanozouya zvavo kana vachiturika vaturika, asi iwe tanga wabvisa dombo. Dai vakaramba kubvisa dombo Lazarus angadai asina kubuda. Aibuda nepaidombo risina kubviswa. Unoropafadzwa sei upenyu hwako iwe paine zidombo riri kutambudza? Namata dombo ribve. Hanzi vabvisa ibwe, vakatezoteerera vakabvisa ibwe. Amen. Saka Jesu ndobva ati Baba ndinokuvongai. Amen. Ndinokuvongai nekuti munondinzwa. Hanzi aizviitira kuti ukuru hwaMwari huzikanwe kana kuti vanhu vatende. Taita dambudziko maKristu kuchechi tiri kuenda, maOllnight tapedza akawanda tichiuya muno asi hatina kutenda. Mabasa makuru tiri kuaona muno ari kuitika asi kutenda hapana. Nei ndazvitaura, pane musi wakanzi namama munhu asingataure nendimi tanga kutaura nendimi. Kumashure uko ndakambonzwa mumwe munhu achiti musagare kumashure kune mweya weko. Isu tinenge tichifamba hedu vari kufunga zvavari kutaura izvo zvingaitike. Pane akadaro mama musi wamakati handidi kukunongedzai. Zvikanzi munofunga kuti zvingaitike kusatenda ndokunotadzisa zvinhu zvenyu kufamba. Kupedza mari yetaxi muchikwira makore asina ukoni. Testimony hapana, vamwe vachitestifya. Zvinokona nei munolimita Jesu imimi? Munolimita Mwari, anozvigona. Amen. Akati areva izvozvo akamudaidza nezwi guru akati Razaro buda. Amen. Tiri kuti manherano pane situation iri mukati meupenyu hwako yanga yakafa, ndati ngaimuke nezita raJesu. Inofanirwa kumuka. Razaro haana
akambodedzwa kaviri, haana kudedzwa katatu, akadedzwa ipapo akamuka. Situation yako nhasi manherano iwewe uiudze ibude nezita raJesu inofanirwa kumuka. Ndati zvanga zvakafa muupenyu hwako nhasi ngazvimuke nezita raJesu. Ndiri kuti pane nguo dzawakapfekedzwa iwewe mukati meupenyu hwako. Vamwe vakapfekedzwa mavheu yekuti hamurorwe, vamwe vakapiwa mafesi yechirume, vamwe mukapfekedzwa sekuti hamuwane basa. Asi manherano ndati kuna Jesu anouya kuzosunungura. Sunungurwa iwewe nezita raJesu. Sunungurwa murandakadzi nezita raJesu. Pane anofanira kusunungurwa nhasi. Lazaro haana kurambira nenguo dzemuguva. Lazaro haana kurambira nenguo dzemuguva. Akanzwisisa paakanzira ngatikusunungure. Akabvuma kusunungurika. Paiwe nhasi sei uchiramba kusunungurika? Shoko richiparidzwa uchiramba akaomesa mwoyo. Bvuma kusunungurika ubude muguva. Bvuma kusunungurika ubude mudambudziko rauri. Bvuma kusunungurika manherano ubude musituation yauri. Pane nhau yemukadzi aibuda ropa. Amen. Madzimai tinoinzwisisa nhau iyi. Tinonyatsoinzwisisa kuti kuremerwa neropa kwakambira sei. Handi for 12 years achibuda ropa. Paiwe rangu rabuda kwemakore mang'ana. Une ropa riri kubuda iwewe kungava kubasa. Une ropa rabuda mumeriyeji mako. Une ropa rabuda mumhuri yekwako iwewe. Une ropa rabuda mudzinza. Dzinza rako rapera neurwere. Dzinza rapera nekufa iwewe wakatarisa. Kuti zviti ndiri mudzimai weladies of excellence. Seusingatore step forward. Mukadzi uyu haana kumirira kuti hoku vanoti hazvibvumirwe. But akanzwisisa kutaura kuti iyi yangu nyaya haishadi mumwe munhu. Yakuda Jesu chete. Neyako manherano ndati haisi kuda n'anga, haisi kuda maprofita, haisi kuda mbuya nehanda, haisi kuda kagumi, iri kuda Jesu, iri kuda Jesu amai. Ndati ropa ramuri kubuda iro rinogona kumiswa chete naJesu. Amen. Anonzi paakabatwa mupendero, Jesu akacheuka akatanga kutarisa kuti aripo andibata. Tira kuti umbocheukirwa naJesu mangwani manherano. Jesu vaicheuka kuti ndanzwa simba rangu richibuda, paita mumwe andibata. Vadzidzi vobva vati muri kunyepa, pane vanhu vakawandisa ndokunga mangoguma chete. Batiyai zvinzwa kuti pana andibata. Ngatipureya yako manherana ngaibate mwoyo waJesu. Ngaikwezve Jehovha vati pane andibata. Kana vanzwa kuti pane andibata vachakucheukira. Kana vakucheukira vanogadzirisa dambudziko rako. Ropa ranga riri kubuda mukati meupenyu hwako nhasi rinofanirwa kuguma. Mukadzi uyu harina kumirirwa kuti richapera mangwana. Ngati nhasi nekutenda. Mukadzi akanzi kutenda kwako kwakuporesa. Nhasi pane munhu anofanirwa kutenda pano. Nhasi pane anofanirwa kutenda pano. Kutenda ndokukuporesa. Kutenda ndokuchakuburisa musituation yauri. Uri kuziva pauri kubuda ropa mudikani? Uri kuziva pauri kubuda ropa rako? Uri kuziva panofanirwa kupona manherano? Handigone kupanongedzera kuti apa neapa, nekuti ini ndine pangu pandinotoziva. Iwe nhasi ndati unofanirwa kupona. Ukufanirwa kubuda muno ropa rapera kubuda nezita raJesu. Wakangotarisa vamwe vachiuya vachipinda vamwe vachiuya vachipinda. Ini ndakatione hama dzake dzamine utsinye sei dzaisamupushira. Kungouya kumusiya vamugadzika ndobva vadzokera kumba. Dai vakangonzwawo tsitsi kuti hama yedu yagarisa pamwe payakaita 5 years chete. Zvonzi baba vepapa vasati vadzoka kumba, varume hama handei tione tinobatsirana, tinogara ipapa pabedside. Pachauya mutumwa isu tobatsirana tomusundudzira. Vakashayikwa vanhu vane rudo. Zvafanana nesu madzimai pazuva ranhasi hatina rudo, tiri kunyeperana. Tadikwa kutakurirana mitoro mukati meupenyu hwedu. Tadikwa kuna
unonzwa nungo. Isu kwedu manje takaitirwa zvakanaka. Every day tinomunamata. Kuneta kana kusanamata tinomunamata. Amen. Hallelujah. Tinomunamata kusvika Ishe achiuya. Hakuna chikwaneso chinotiratidza kuti nhasi ndandiri kubata handinamati. Tinomunamata. Nedambudziko rako iroro namata Jesu. Nedambudziko rako iroro nati Jesu chete chete. Ukamudaidza mukati meupenyu hwako anopindira. Amen. Akangomirira iwewe chete. Remember kuna Daniel. Zvinonzi Daniel paakanga akuda kufasta. Achitongofunga kuti ndinoda kufasta. Mwari vakanga vatozviziva kudhara. Saka newewewe rako dambudziko paunenge usati wavaudza vanenge vachiriziva. Asi vanomirira iwe kuti uvataurire. Vakamirira iwewe kuti uende nenyaya dzako. Ukaenda nayo ukaisapo ukati Jehovha, rangu dambudziko razondikurira zvino. Rakuda imi Jesu chete chete. Ino handicharigona. Ivo vanobva vapindira. Inini ndobva ndaisa tsumo yangu inoti Jesu pfacha. Satani pfocho.